Hi guys, welcome to the one-on-one show at AFC Youth Magazine. Ndinonzi Sachirinda and nhasi ndina mukoma Munya. Mukoma Munya, zviri sei sei? Simba here mukoma? Ndiri raiti wena, kuri sei ikoko? Kunoku kungochengetwa naMwari aminoti mimuri sei. Ini ndiri raiti mukoma. Thank you nekutiwanira time, nhasi it's a Sunday. Ini ndatoo mugiya kudhara, nhasi muri kuendera kuchechi? Ya kuchechi totoenda takatongopedzwa pana vatasha sikoro. Kuchechi kunotoendwa handiti. Ya ndizvozvo. Okay, mukoma Munya. Inini I know you from my videos I circulate. Ivanhu vaiimba vakanga vakapfeka zvakanaka. Ndo pandakaziva kuti no, this guy I need to talk to him. Anga atondiinspirewo nejeni yavo because ndinofarira your passion pazvinhu zveyouth. Muri munhu ari passionate about zveyouth, but we'll get into that. Apa ndokumbirawo mumbozviintroduce kuti munonzi ani, munobva kubranch ripi, kuitira vanhu vari kutanga kukuonai nhasi. All right, ini ndonzi Munyaradzi Tinashe Mashinya. Okay. Ndinopindira pa Phumula branch kuno ku South Africa. All right. But kana ndiri ku Zimbabwe ndinopindira pa Dema kuchitungwisa. Oh, kudema ndimi varidzi venzvimbo kapa. Munopindira padema apa panonzi pachi patinoitira like the main dema branch rere. Pa main branch. Oh, saka every Sunday kwamuri inenge iri utongoitonge musangano ka because pari popular panozara kapadema. Kuzara panozara zvapo. Okay, so how do you compare se neexperience yenyu yekudema? Because inini hangu personally chandakaona, I don't know for some reason, kuZimbabwe kana matire kacho kanenge kakati ukazoya kunoku handizoti kukrosa border kana kuti chisaladi, I don't know, zvine kakusiyana. I mean, did you maka experience or same thing? Alright, at first ndingada kutaura kuti inini personally pandakabva kuZimbabwe ndichiuya kuno South Africa. Emu yangu inini yaisava pakuti kuya kwandiri kuita kunoku handisi kuzoregedza kuenda kuchechi and stuff. And ndakada kutarisa pamubvunzo wamabvunza kuZimbabwe kunamata kwedu kuri high than kuno South Africa. But iwe unofanira kuti utongoramba. So muri kutenderana neni handiti kuti kuZimbabwe hamino kana kuti tinenge takasununguka here oro, but unonyatsoona kuti hamino levhu yekunamata kwacho zviri up. And I think for you can actually easily notice the difference because kana muri kuti muri padema, I'm sure padema panenge pachitopisa zvekudaro. Kana kuri kuimba panoimbwa zvekuti kana kuri kuparidza shuwa panorohwa. But ukazoya kunoku zvine kakulenga lenga, so hamenu handizoti chii. Panhau iyo chinoitika ndechekuti makada kutarisa kuno kuSouth Africa malanguages akawanda. Okay. Tine maZulu, tine Yes. maSotho. Yes. So most of the time maZimbabweans tinenge takawanda, but takada kuti tiimbe takada kuti tiimbe tinodairana tega tinogona tiri vashoma, asi kuZimbabwe vanhu vanenge vakawanda. Good point. Pakudaro mahendo pamunozoona taura in continue. Yes, ndiri kunzwa. Pakudaro ndo pamunozoona pakuti even tichiimba zvinozoitwa ngevanhu vari kuSouth Africa tiri kulenga lenga kana kuti. But okay. Ini ndichizvitarisa hangu manamatiro akafanana, but nyaya yongoti kuno kute tiri kuforeign land uko kumusha zvine zvakasunungukopa kuti hausi kutya mapurisa kuti makada kuti mana mapurisa and even let's say unoda kuenda kugomo. Inini I'm a huge fan yekuenda kugomo, but
ndakaitawo incident yekuti ndaitongozvifambirawo muroad shuwa zveizvo zvinotaurwa nzi vakomana vanokuti hunza chichi ndakatoitambwa zveshuwa ndikatodirwa foni yangu saka kubva ipapa apo manji ndiri paranoid zvekuti kufamba muroad handinotya even kuenda sunday cheko nhasi kwandiri kutoenda sunday hana inenge itori moko toti manje ndinodzoka here apa ndinofamba here kana muri kunamata one ziso rakavharwa rimwe rakavhurika anything can happen icho ndo chokwadi because kunamata kwakafanana and makadawo kutarisa ndosamuchonoti even mabishop edu anoti visit takunoku vanotozototi chechi yakafanana but kungoti mamwe maproblems atozosanganawo nawo kunoku tisiri kunyika kwedu ndo anozotimanikidza kuti kuti tiende kumakomo zvinenge zvichitimanikidza kunonetsa because you don't want to be out there mune muri parisk unongoti kuri parisk unogona kutourayiwa cheko because wakazoshaya foni yacho manje yato dangerous anyway mukoma let's move on panyaya yeyouth ndoda kuti titaure panyaya yeyouth fellowship there is a video ramakanditumira recently muchiimba you said it was a big sunday right video iroro rakabuda zvakanaka and ndakafarira youth yenyu kuti muri kurowa basa tiudzewo about youth fellowship kuphumula branch makawanda zvakadi basa racho riri sei kana mune maprograms amati maita so far gore rino allright kuphumula tingangoti mayouth ese isusu tiri 25 okay yes mayouth tiri 25 then pamaprograms tiri kuronga isu kuti tiunganidze mari then kana taunganidza mari toona kuti tingatengere revin pana gogo hembe magroceries and stuff allright good so ndozvatiri kuzama kuti tipushe kuti maybe kupera kwegore rinori tinenge tichizivisa kuti tinenge taita sei that will be great and tikutarisira kuti please mutirambe muchiita updata because ndakafarira yokwaya yenyu kuti yanga yakachena and unlike mamwe mabranch ekunoku South Africa because ekunoku South Africa kana uri kuti kuchena autaura zvemasutu nini but I liked your branch kuti vakomana vangu vakarowa madascot vasikana vangu vakarowa white that is good because ndo chimwe chinhu chiri kuleka kuchechi kwedu kumayouth kuti vakomana vacho havachada kupfeka madhaskoti vakuda hanzi fashion vakumhanyidzana nefashion so ndakafarira pabranch saka pamakaita big sunday angari mabranch mangani angari that quite mabranches akatenda pamakwayas angari 3 branches mamwe mabranches haana kukundawo kusvika nekuda kwenyaya dzemapurisa dzaitaurikataurika wiki racho yes very true yeah okay allright that's nice kana zvichitodaro at district level imagine paprovince so it's really a good sign yekuti basa riri kufamba zvakanaka okay let's talk about basa renyu ramaiva treasurer district committee you said kubva 2022 kusvika 2024 makariibato sei basa nguva yenyu muleadership ndeapi maachievements amunoti makaita or machallenges amakati amungati ari kuanga angasanganikwe ne someone ari in leadership kuno ku South Africa allright regain tichange nekuti pama challenges atakatanga kusangana nawo tichipinda mucommittee 2022 committee patakasarudzwa tese tatiri tongori vanyowani allright yeah kuna advisor vedu vaititungamirira district coordinator vangu vari vanyowani takatora time kuti tiite catch up kuti tinyatsoona kuti toshandisa mastrategies api kuitira kuti tisanganise vanhu vafarire kuuya kuyouth kwacho
Alright, okay. Our first conference, panotaurwa nhau dzemari, vamwe vanobvisa, vamwe vanenge vasina trust kuti zvavari kubvisira mari zvichabudirira here. But munotongoramba muchitongoenda kumberi muchitongokurudzira vamwe kuti zvinhu zvitoita. But imari kanjani, because chandofarira hangu one of the, because tataura manegative ikaya kusouth kunoku kuti kuri dangerous. Yeah. Nosununguka se yeah. Zimbabwe unogonongobuda 9 AM otoenda kumasowe senge sukumba kwedu kutafara kune kasowe kari kuseri kwedzimba kekuti anytime waienda ukadonorara ikoko ndiwe, but kunoku manje kuri dangerous. So that was one challenge, but the good thing about kuno kuchandakaona you can munokwanisa kuconfirm kuti chokwadi here kusaidi kwenyuwo. Ini chandakaona ndechekuti kuno kuchakwakanakira ndechekuti almost everyone anenge achishanda manje, ndozvakanakirawo kuno kuoffer kuZimbabwe, because kazhinji kacho muyouth wese akabva kuZimbabwe kuno kwakauya kubasa. Saka chanzi yekuti anenge achishandawo yakakura. Samukati kana kuti tikuda kuti ma100 rand, you know kuti pamayouth edu vakawanda wacho vari kumabasa, which is a good thing. Izvozvozvo zvinobatsira kuti maprograma ari kuda mari yacho inokasikira kubuda. However, imwe challenge inozouya nebasa manje ndeyekuti time manje. Vazhinji wacho mabasa vanoshanda ndeyekuti vari kushanda pambacho masundays, pamwe vari kushanda. Saka mukada kuti muzosangane manje kuti mubatane mese nguva hwani pamwe chete, iyoyo ndo imwe challenge yandakaona. I mean, can you comment on that kuti wokusaidi kwenyu zviri sei pazvinhu izvozvozvo? Ya, ndichitsigira hangu papoint iyoyo. Panhau yekusangana, vamwe vanhu vanenge vachienda kumabasa and vamwe vanhu vanoita maoff pakati pewiki. At the same time vanhu vavo futi vanenge vachidiwa kumakwaya practice. Yeah. Vari kufanda kuatenda conference. Yes. So pachallenge yekuti munhu togona kutomuona kana kuti kahwani kana kuti pasandi gore rese. But munhu achitoita macontributions ake. But chandinga taura hangu ini chitoti ndingangoti every member pamayouth anofanira kungoita commitment pazvinhu zvese zvaanenge achingoita, whether uripo paground or hauko paground. Yes, especially zviri financial. Yeah. Zvinoita kuti basa ramwari riri kumberi zvo. Very true. Okay. That's nice, Mbom. And I hope kuti variwo ku South Africa kunoku. Ini ndiri ku Durban, so kuno ma youth ari kunoku. And I hope kuti vakaonawo this interview vacha inspirewawo nemi nebasa ramuri kuita, and murambe muchipfuurira mberi pama programs enyu youth nezvese zvamuri kuita that side. Do you have any other thing that you wanted to share nema youth edu kana advice before we end our interview? Kana mine anything else that you wanted to share? Ya, chinhu chandingade kuti ndishare nemamwe mayouth. Ndakatarisana hangu nekune mamwe matreasures ari muchechi medu oro unogona kuapoingwa kunzi iva treasurer, then iwewo wazvitarisa kuti inini kuti ndingakwanise kutungamirira branch kana kuti province. Zvese wakangoisa kuna Mwari. Then I wasn't think kuti tichatozosvikawo kutosvika pakutoenda kuZimbabwe as a Gauteng district. Takwanisawo kutoendawo nekwaedu kuZimbabwe. Vanhu vakawanda vakatorowo nehanhu kuti South Africa iri pano, tata kutonzi South Africa iri pano noti Gauteng. Makaenda wayanga iri program conference. Conference ya last year pamushana. Makatoenda sei? This is big. Yeah. Okay. Zvinotora kurongeka kwakasimba kuti mukwanise kudaro. That's nice. Congratulations, Mukoma. Makarwa basa. Okay. All the way utono participate au kuZimbabwe. This is nice. Ya, zvinhu zvese zvinongoitwa naMwari.
And mayuti pane pangwe pekuti tinogona kuti isusu semayuti tikuda kuti tiende kwakati. But seriousness yacho pamayuti yoshayikwa kuti even pachechi tirikunonoka kuya pachechi pacho. Yeah. Saka takapeta isusu mayuti zvinoita kuti even vabereki vatiri kutaurira kuti tikuda kuenda kuZimbabwe. Vanovaone fashion yekuti avanhu avarege vaite se vaende bhozi vanhu vari kumira mira pabasa ramwari. Very true, very true. Okay. I hope kuti vekuZimbabwe vachazotiwo pamunoitawo mafunctions yenyu vongewo vachikuvhizitirai. I think that will be really nice kutiwo imimo mukaendawo kwavari ivowo riitawo return the favor wouyawo kuSouth Africa. Kana muri kuitawo ma programs enyu and stuff. But any idea yet kuti this year kune conference here ku South Africa? Kana what I said ya announce? Hello? Announce kuti tizivise then vanodawo kuuya vouya. But my wish yet vave kuti titomboitira provincial conference kuno so that mamwe mayuth kunoko vasiri maZimbabweans vaencourage papa kuna mata. Very true. Yes. Okay. Yeah. All right. Ah, thanks so much, Mguma Munya. I really appreciate your time and thanks. I know kuti muri kuda kubata time dzekuservice. Even on my side as well, and I kutogadzirira kuti ndibude. Thank you so much, Netime Koma. Maita basa chaizvo nekubatsira vamwe nekushare zvekuitika kuPhumula branch. Tinotenda mukoma Netime yamandiwanisa. Ah, thanks so much. Thanks, guys, for watching this episode. Let's meet again in the next one.